pamusoro ichangamiri, pamusoro ivadare. Nyaya yandafambirawo pazuva ranhasi iri pakati zita ndinonzi Peter Tupiri. Nyaya yatafambirawo pano, mukwasha murume wemuzukuru wangu wakauya nemukadzi wake, vakati mukadzi wangu uri kubudirwa nambuya kunova kudzinza kwaakaberekwa. Mushure maizvozvo wakati ngatisumuke tiende kudzinza ikoko tiite mataonera pamwe. Takabira kudzinza ikoko tikataura namukoma wemurume namukoma wababa wemwana uyu akabvumirana nazvo. Mushure maizvozvo wakati endai kune muning'ina wangu mumuudze futi saizvozvo. Muning'ina wake takamuudza saizvozvo, akati chitendero chandinonamata ini hachibvumiri kuti ndiende kun'anga kana kuenda kune mamwe maprofiti. Kana achida ngaauye nemurume wake atedze tibatire pamwe tinamate muchechi imwe chete, dambudziko rinopera. Tisati tapinda mukugadzirira zvinhu izvi, mukwasha wakabva angotura mhuri kwandiri kuti mukadzi handichadi asi wana ndinochengeta. Ndo nyaya yandauyawo nayo pamberi pedare kuti tigadziriswe. Pane chinhu chisiri clear kana chausina kutaura chinokoswa zvakatsirike tese kuti tizoti nyaya chirumboti chii. Mbuya ari kubuda pamuzukuru ari kubuda sechii? Semudzimu here? Sengozi here? Ari kubuda sechii? Mukwasha wakati uri kubuda semudzimu. Tikatoenda kumba kwacho akatobuda akataura nemwana wake wakatobvumirana. Muzukuru parikubuda mudzimu wambuya. Muzukuru wemwana mukomana kana mwana musikana? Mwana wemukomana. Mwana wemukomana. Baba wacho? Baba wakashaya, wakafa. Mama wakaroorwa pamwe. Mbuya zvaro kubuda ari kuti? Mbuya uri kuti ndine machira andaishandisa pavanga vachikurarama. Machira angu haana kuzofambiswa nenzira dzakanaka. Ndaida kuti machira iwa adzotswe ndizoshande ndiri pamwana iyeye. Ndo mashoko kuuya kwaakaita munzeve dzangu nemaonere takazoita tasvika kumba kwaana Mukasha. Akambofamba sei machira? Ndo patisingazozivi kuti mudzimu wacho pamwe ndo pauchazochizazisawo. Izvai kana ari mbuya ari kutaura nezvinhu zvake zvisina kufamba zvakanaka, mbuya iye anofanira kupai direction. Anofanira kukuudzai kuti machira angu ana nhingi kana kuti ari pakati, haafanirwi kunga ari papi, ari ipapo nechikonzero chekuti ngaadzoke titangezve panyowani. Handizvo? Saka mbuya uri kuti machira ani? Mbuya uri kuti machira ako akapiswa. Nani? Nemukomana patakasvikira anowa mukoma wababa wemusikana uyu. Ndo paakapisirwa. Ndo pakazi ndo pamunosvikira futi ipapo. Uripo. Mukomo nyaya machira iri kutaura kunoziva nezve? Handizvi. Hamuzivi? Kuti zvinzi ari zvakutaura kuti adzi ani akapiswa ndini, ini handizi. Mai akatibereka inini vairapa yanga iri n'anga. Saka zvairapa kudaro kuya kwaakaita natezva avo. Ndini Patrick Saumani. Patrick Saumani. Bambo Patrick. Nyaya iyi ndosaka ndataura kuti nyaya iyi pane paisiri chii? Pane paisiri kujeka. Muri kunzwa baba?
paisiri kujeka ndepekuti kana ari mbuya aibudirwa, it means kuti shayiro aibuda pana mbuya handire mumusha menyu masauma, ndire kumusha kwambuya. Saka sei shairi kumusha kwambuya rakuda kuzvirira mberi nomumusha menyu risingadzoki kumusha kwaro kwambuya. Sakanaka mangu ini kutaura kwandakaita naTezara apa ndakati nyaya iri panapa ndeyekuti zviripo ndezvekuti imimi Tezara nesu wanaSauma nemunini wandinaye tinoda kuti tiise musoro pamwe tifambe tizwe kuti ndimai wakatiberekera kana kuti pane zvimwe zviripo kana ndezvekwenyu here kana ndezvekuti kwaSaumani kana ndezvamai wakatibereka tichasonzwawo tiri pamwe chete. Kwakanaka asi mubvunzo wangu kuti ndati aibudirwa ndiani? Ndimai wenyu. Airapa mai wani wangu ndiye ndiaibudirwa achidii achirapa kumusha kwamai ndepi? kwamundende. Wana mundenda wanipi? Wanogara kupfumba. Nhasi uni wanipi? Ozi ndiwo nyaya shaira ndisindaikuitire kwamundenda. Wari kuiziva here nyaya iyi? Nyaya iyi ndodera hawasi kuziva, asi Tezara wakaenda nemukunda wangu yeyu kuna munina wamai wangu mupenyu ari kwahwera. Saka iye wakasvika aibudirwa, iye wachitaura wakabudirwa achitaura kuti munina wako inini ndakugadzisa musha wangu kutaura musha medu isusu ndakugadzisa. Saka iwe urikuronga uripo kwakwana sekuru hawasi kuziva panyaya iyo, hawasi kuziva. Ndosaka kutowaste time zvekuita. Why? Because nyaya haisi yenyu. Nyaya haisi yenyu. Nyaya ndeyana mundenda. Ende wana mundenda waripi? Mundenda hawapo pamwe. Because shaira ishandiswa namai wenyu handire kwaSaumani. Ndizozo. Ndire kwamundenda. Ndichokwadi. Saka imi muda kupa replacement wanaSaumani sani mani. Because replacement inopiwa kwamundenda. Ende pakafa mai wenyu machira whatever mabhasiketi chii zvese zvaishandiswa namai wenyu imimi zvese zvinodzoka kwamundenda. Makaisepi? Ini handizembo. Mai wako handizembo ndokuti ndipo ndati kuti nini zviro zvacho akatotaudza. Ini akatotaura neni kuti iwe mwana wangu ndinoda kuti zvangu zvidzoke. Ndinoti kuti achokwadi. Muri mega here? Makabarwa mega here? Ndobera ndega ndichokwadi. Makabarwa mega here? Wakuru wenyu vari? Ndiri mukuru watosara uyu pata aripo muning'ina. Ari munina ngamuya? Wanateta pani? Chandura Anoteta. Ayo karonga. Izwai bambu. Chandura kuziva. Chandura kuziva bambu. Musatoke maoko enyu. Chandura kuziva bambu. Mwazwa. Ndichoti kana maiziva kuti mai wenyu anorapa. It means maiziva zvaaishandisa kurapa. Saka paakafa zvaaishandisa kurapa makaisepi? Makaisepi? Ine handida kuzibata ini. Ini handitozivi bhozi mai wakazonga waine muning'ina ndowamai naye waigara wese. Muning'ina apo mai airapa zvaaishandisa maizviziva. Paakafa zvaaishandisa makaisepi? Ichiri kutonera Nataurisa. Makaisepi? kukura kwatakaita isusu maidai Iwe bhasikiti raairapisa tatichirwa diki tati bhasiketi makaisepi? rakapiswa Rakapiswa nani? newakuru Ani? mukoma wangu anga aribona neokoba mukuru. Koma upi? Iyeyu zvapiswa kudaro wanga waribona. wanga aripo umwe wacho anga aribondene koba mukuru? Vakafa vamwe
kumwa chimpenyu achibondia wakapera. Saka living evidence yasara ndiyo ibasi. Pane vanatete vari hata dziripo ndingombe varipo asitara varipo tiutaura kuti wakaona basket richipiswa wakanga varipo iwewe wani nandisipo chokwadi chatinotaura mambo wangu nandisipo pakagara toziva ndinozwa nyaya ndiri kubasa ndinozwa nyaya yekuti ndakabva situation saka munino angori kunyepera aiwa saka ndinowedza kutsanangura ari kundinyepera nandiripo aiwa nditotaura chokwadi nandisipoba chokwadi chaicho izvi zvese hazvina basa ndada kuti tingozive pari chokwadi chiripo ndechekuti mai kana ari kuuya achitaura kuti zvinhu zvangu hazvinofamba zvakanaka ichokwadi kuti zvinhu zvanga zvinofamba zvakadii zvakanaka. Why? Nekuti makatora zvinhu zvisiri zvenyu mukaita kuzviita zvenyu mukadecida zvinhu zvamaisafanira kudecida on because basket iroro pakafa mai handi imi maifanira kutomboribata because wana sekuru kwakabva mai waizviziva kuti mwana wavo anorapa and anorapa achishandisa shawera tete mari mundenga handizvo. Saka waifanira kuya kutora basket ndiwana sekuru nemachira wodzoka nazvo kupi kwamudenda. Handizvo wadzoka kwamudenda shawira nga richataura kwamudenda kuti inini ndiri kunogara apa pane mwana wani. Zviri kuitika izvi manje hazvicha make sense bacho kana kuti akunobuda kumba kusiri kwamudenda kuti ndo pandoda kugara hazvichatauri chii haisi hakuna shona yakadaro kwado anogara ndikwani uyu isa humani kwatupiri ndizvandutaura kukana ari mudenda anonobuda achida kugara kwatupiri sei arikugarei mwana wangu asi zviri kunzika imimi anobuda kwenyu sei musataudzane ndiriwedza kupindura ndikuda kuti imimi neuyu nditezvara nemukwasha handiti uyu ndiye mukwasha wenyu nditezvara imi muri chii muri mukwasha imi makarora hanzvadzi yake mwana wangu inini wakazvarwa nehanzvadzi yeawa tezvara wakazvarwa nehanzvadzi yeawa mwana wangu inini akazvarwa nehanzvadzi yeawa wakatupira mwana ari kudirwa akazvarwa nehanzvadzi yeawa manje esaka nditezvara akazvara wacho ndiani kwamuri mimi akazvara mwana ari kubudirwa kwamuri ndiani muning'ini akazara mwana rubudirwa muning'ina wangu akashaya muning'ina wenyu imimi ndiani mwana ari kubudirwa ari mwana ari kubudirwa iye mai wake ndiye hanzvadzi asi manje mubvunzo kwauri manje anoona mubvunzo kwauri ndepekuti kombuya ari kudei kwakwasa humani neshaire kwamudeni nemudzimwe wani ndo pamusore ndo pakatarwa auya manje kwanzi mai vari kuti ini ndakugadzisa musha wangu kwasa humani isusu ndakugadzisa musha wangu wakamira zvakashata haunomira zvakanaka ba kuti ndigadzise zvakakanganisika vanhu mugare zvakanaka ndokuya kwakaita zvichitaura kuti mugare zvakanaka kudzosera zvinhu zvana sekuru kunana saka iwo paripo pacho wakati imi itai nhoro yekugadzisa mugare pasi nemuning'ina wako mapedza zviro zvangu zvidzoke kumusha kwangu achikudirwa ndikati inini zvozvo zvazviziva zvikazi aiwa inini waitaura ndimai ari kudirwa ndikati inini pazivimika ndichakutungamira kuti muzive kuti zviri pakati zvakataura ndichakutungamira kuti muzive kuti zviri pakati zvatotatatomira zvamakaudziwa nezvandakuudza zvakadii saka asi chamakanganisa manje pamauya kuno chamakanganisa ndikuti hamuna kuuya newaridzi wenyaya because imimi muchibva kuno zvamakufanira kuita imimi ndatezvara wenyu nemwana ndakatete wenyu imi muning'ina nechii nemwana ari kubuda nechii zvese handiti kwamudenda
monosuma pamudenda kuti tauya mai uri kudini kubuda mai zvari kubuda ati zvinhu zvangu zvinoomira zvinofamba zvakadii zvakanaka gadzirisai zvinhu zvangu zvidzoke kumusha kwani chando ndikubvunza wangu pakashaika mai wenyu wana sekuru wakauya wakauya pamakagova nhumbi wana sekuru wakatora haana chavatora saka hawana kugova nhumbi wakangogova nhumbi mabhasikiti hazvina kungo zvakamusiva imi makawabvunza here kuti mabhasiketi enyu anosara pana pasei iye munhu wacho ndopatambudzwa necho nekuti kana wakatifowaningina chaitokotati zvinoona sekuru zvava zvimusha kune zvozivi izwei samushamati pakafamai mamusiripoba pakafamai ndatiri aiwa waritariswa kuti pfa kupisa ana sekuru mukamudaro so ndikatoni muri kunzana kudare ka musikafaniri kunzana kudare imi muri panapa muri tu hamaifanira kunga muri panapa waifanira kunga uri panapa ndisahumani ndana mudenda wana mudenda waakuramba zviro zvavo ndo zvamaifanira kuita kudare kuti tikubatsirei noti zvekuti uyu mutezvara utoiti unai mwana muzukuru wangu wezonditezvara mwana ari kuda ndewako which means atori muzukuru okona zvoto muzukuru mwana ari kubuda ndisaumani which means kuti muzukuru weuyu uyu ndisekuru ndizvo saka ndisekuru ari kuuya kutorwira muzukuru ndodai muzukuru wangu urikudini uri kubudiwa nezviro zvane zveimi izvo gadzirisai chii zviro zvei asi sekuru hapanongatombori mukati mechii minyaya chiri kuti sekuru ave kupinda mukati minyaya is because imi muri kuignora mwana wenyu ari kubudirwa wakomba sekuru ukakurambana kuti nyaya yakazotoitika wadzoka manje wakabva wasvika kuti watorambana ikumanje manje apa wakabva watoti watorambana pari kwana kwasekuru kwatezvo wakabva aenda korambana ari kwasekuru kwacho ikoko kuti wangu ene nangu kwacho wacho ari pano wakabva ndakatozwa wabva watorambana wakwati sekuru kwatezvo rako aiwa but isusuka onauka ngatisambodiri nenyaya yekurambana nyaya yekurambana ka murume wese unotsvaga in a ostensible reason yekuti arambe munhu especially kana asitadi munhu anongotsvaga kanyaya kekuti ndingoone marambiri ndiye bambo wacho ndiye agara ako ndatokuona shamwari gara atamurwa saka uyu nyaya yekuti mwana ari kubudirwa hairambanisiwa kana asikana wagara usitadi yako usitadi kubva wangotsvaga wako chii reason yekuramba saka reason yayana yekuramba muri kutaura nhasi notika shairi yarabva radzoka pamudenda mukadzi wako unotorera mukadzi wako unotora here ora ndichazokudaidza kuti waapapinde mukadzi wako wazwa ndichazokudaidza kuti waapapinde mukadzi wako shairatorwa negona zvaenda kumusha kwani ngatisarambe wakadzi netumarizi tusina basa. Let's think about the kids. Zvakutikuita zvingonesenze kubasa. Saka wana bambo torai mwana wenyu sekuru handitomuri mumikwezhe sekuru hatori nei mwana sahumani toranai nechi nemwana wenyu handiti muende kwana sekuru pamudende masvika ikoko kwana sekuru mutaura wana sekuru mwana sekuru ndo wachakutaurirai kuti taakuita sei ngozvese zvamunoda kuita zvokuti muri kuti ngatifambe muda kumbofamba murufambirei muri wanani vanofambirei vakapisa gona gona wana sekuru vachachitipei zvasekuru zvamuteto zviripi hamuna makapisa zvinhu zvisini zvenyu ndosaka uyu kauyo azikauyo ari kuti chechi yangu aiwa ari kubarwa kodhiya handini ndakadaro pamangu wangu ndiani
ava ndivo vakatotaura nyaya dzacho kuti handini chechebwa handindi kwamwana muri kufambira nyaya dzisiri dzenyu, hamuendi kun'anga, muri kuendera shawiri risiri renyu. Muda kufambira shawiri kwamundenda, mumbori wana mundenda munoziva kuti rakatangiripi kana kuti pariri kubva kwenyu riri kuendepi muri kuzviziva. Saka kwama muri kumhanya kuda kuenda kuti ngatiende kun'anga, mamuda kuenda kodii? tizwa kuti pamwe handizivo pamwe ndizvounofana kuzwa izvozvo. Waridzi weshawiro wacho wana sekuru wacho waripo, ko mukasvika wana sekuru wakati tatakakumirira ivi taitozviziva kuti muchauya ngoti mune muchada kuenda kun'anga ii. Izvozvi n'anga yenyu yekutanga ndiwana sekuru, ndo n'anga yenyu yekutanga izvozvi ndiwana sekuru. Endai kunana sekuru. Saka mozotudza mukwambo asi tezvara mozotitaurira kuti by end of April vanhu vavanenge vaendaire kunana sekuru, kunoona sekuru. Imi mozondipa anza yekuti waenda, kana vasina kuenda moya monitaura kuti havana kuenda then tochitangira ivi. Handizvo?